Zimbabwe's Justice Minister Zihambi is dismissed the claim that he advised President Mnangagwa to fire his deputy, Chiwenga, amid growing political tensions that have now escalated to a military threat to remove Mnangagwa. Sabina mashuka tuna kuti panapa aiwa vakomana vana Zihambi panguva ino aiwa reply to a ZDF threat. Sabina mashuka mudanjirwa panapa nobva subscribe like on the bell icon. Tipina panapa munaoma kudanjirwa mushinzi. His remarks come after a leaked viral unofficial press conference featuring a member of the ZDF warning against any move to push Chiwenga out of power. Speaking exclusively to Zimbabwe around 8 p.m., Zihambi strongly denied orchestrating efforts to sideline Chiwenga, dismissing allegations that he instructed ZDF structures to threaten VP with crocodile milk, euphemism for poison. It's not a crime, but it's criminal to lie about what he never discussed, he said, referring to claims that he directed Mnangagwa to pretend, ignore, overcalls for an unconstitutional amendment to prolong his rule. However, when presented with a video clip from an official ZDF meeting where the pronouncements were made, Zihambi evaded direct answers. Videos never speak about VP. He responded when confronted with footage of himself issuing directives. Ndomashuka tinoti panguva ino aiwa ana Zihambi panguva ino vopinda panguva yakaoma. Noda kuti aiwa pane marecorded clips ari kutenderera achifamba. Atiri kuona kuti with these guys overwhelmed aiwa ne the ZDF pa any move yekuda kukanda kana kuda kufaya VP kana general ZDF panapa chibudisira mashoko kuti aiwa mukangoda kuzama kuita any move aiwa munochiona. Tudze mafungo enyu tudi pamusoro pechitiko ichi muchiona kuti aiwa vakomana the ZDF panguva ino ndio inodetermine even na 2017 vakaona ndo vakomana vakanga vari instrumental ndo vakaleader to the coup. Saka muchinge makaona kana vachinge vachamuka vakasafara nekubatwa kune kwaitwa general aiwa zvinodzorodzeka zvekare. Tudze mafungo enyu tudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda kume section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.